Chundromo Aaron ndi Aaron. Uyu aberekwa ana makore mali. Pane makore ari pachitupa. Anowandu kuchikoro. Kuita makore chaiwo kubarwa. Makore kubarwa ndabarwa 1950. 1950. Ndakanokona kutanga chikoro. Ndakatanga chikoro na makore 15. Saka headmaster wedu ainzi Varushwaya. Pakonimara payapo. Ndopatakaitira grade 6 ne 7. Pasembura akambadaidzira achiti mugore ra 1969 ndipo pari kutangwa grade 7. Saka vakabva ati kana makunotora mabirth certificate yenyu kana kuona kuti ukurisa rasa mamwe makore ugoramba uri muchikoro. Kana kuona kuti hauchaendi mberi nechikoro wedzera makore. Saka padaro kuzozvarwa tazvarwa kumupurazi takazvara kuGrifau vabereki vaishanda mupurazi varipirida ndokubva nomurungu wachona ipo kupurazi raSmithire ndakatombogarapo ipo paya kuenorodhemu kuya ndokuzouya kwainzi kushushai kumupurazi ndokatakurira kusvikawo kana chikoro ndokutangira imomo pachikoro chachavakwa nababa tichikanyadhaka isu ndopandakaita kusvika grade 5 murairidzi ari 1 ndokuzoenda kugrade 6 pakonimara. Asi ndata toichibaba zvekuti waingosekwa kwese paunenge uri. Mukoma vana baba vedu vanga vatatu. Saka iye mukutanga wacho idangu. Saka unozizi baba mukuru vakamba vati ndapo kana chimwana ichi ndichifi chungu rakambisa chaiko. Isi kana ndikuwa ndapuwa zita ramadzishe mali. Asi ndanda kuenda kuchikoro ndi chimwana chidi. Saka zita iro vandipa iroro ndokugara. Vafa vaitevedzana naye mukoma wababa. Ndiye akazoti unoziko vainwa doro zvazvoma. Saka paitwa chipati iripo ndomwe vandidaidza vachindinwisa whisky yakunditsakisa kuti vandokusayansinya nedoro. Ndapiwa ndanipiwa doro yadhadhava kwanzi ndakatamba kujaivha ipapo ndisingaiti. Kwanzi vandinobatiwo 25 cents koroni rainzi koroni mufumbidzo zita rakapowana vatonomusha mukuru kuti chuu sarakwiri ndarambiripo mwana zvana Aroni nezvimwe ndapiwa kuti zvadaro zita iri ndairirenga ndakatanga kunyora zvimwe nyaya dzangu muklasi medu manga muna Aroni Moyo vaisvika vanokwana vana vese. Saka ndakati nyaya yangu ikabuda iyi kana ikabuda ichinzi Aroni Moyo isakanga tiri vana muklasi medu vanhu vachafungira uya umwe aigona kukunda inini muchikoro. Aiwa ndoda kuti kungo ndizvingore zvangu ini vandaisa zita riya raitairamba riya chiundura riye ndizvo kana pachitupa riripo seedit name kwete sename. Ndopandakatanga kushandisa zvino inyaya yemabhuku yashakisa kuti ndichishandisa kuti chiundura kuda zita riya. After completing high school, Moyo worked as a farm worker at Guinea Fowl Farm before relocating to Harare, then Salisbury, where he worked as a garden boy. Saka zvakureva kuti pandazoya muno muHarare ndanga ndava nechitupa cheJC nekosi yewelding. Asi ndokuuya muno panhamba 2 Betani yakatongogara iyeyo iri garden boy. Ndakashanda pasagarden boy ndanoshanda panhamba 22 Modern Drive sagarden boy zvakare ndamuHarare zvino ndigerewo nomuchinda akanga afarira kunyora kwandaiita kundidaidza kuya kuno kuHarare andidaidza ndokuchinzwa ndichikudaisi ari akanga andipa zano iroro. Chandatanga kunyora hangu ini mabhuku inyaya pfupi dzichibuda pawireless. Saka tongoti kubvira mberi kuchikoro tongoti mugore ra 1970 ndopabuda nyaya yangu yokutanga yainzi mawekwena sarudzai patsime inova ndo yakazozvara bhuku rinonzi uchandifunga urirapo irakadaro gore iroro. Kubva musi ipapo pandatanga kunyora kusvika nhasi uno handisati ndamira kunyora. Noti kwakune pfenyuro kwakare ndazopinda basa ndakanga ndine basa rangu ranga riri kumadhirama ineyuka kuti okutanga akanga ari angu pamakore anosvika kudarika 10 ndakanga ndichi 10 ndaiita ndine chirongwa chandaitonyora kumadhirama angu ndichiita kana ndichiita kusvikira makore ese yari
nezvimwe zvirongwa ndaive nezvirongwa chaizvo zvokudzidzisa vamwe kunyora. Mabhuku ndazonyora akati wandei yese mazhinji ndakamanyora ndichingori neJC yangu necertificate yangu yeworld pandakapedza kuti JC yangu mugore ra1971 ndokuzonda kuZVC kubasa ndobva ndaenda kuZoho ndokunoita makore mana ndichiita English and communication ndokuita coursework yese ndokupedza kwasara kuti tichienda zvino kuti tinonyora mazama ndopatakadhimobhuwa kubasa tabuda kubasa ndobva ndaenda kunoita studio 263 yakanga yakabatana neZBC yakatotangwa neZBC nokuti ndo yakaita kuti ndiporomotiwe kubviswa kuMbare ndichinoitwa chief writer kuPockets vachiitira kuti ndinonyora studio 263 saka zvatangwa pasati pauya vana Mauru navamwe vese rari basa reZBC yarakadaro so ndobva ndaitwa chief writer ikoko. Saka patazenge tabuditswa kuti basa rapera iko kuZBC takabzenge tanzichigara asi panga pane kamari kakataidawo kainzi tokupai mari yokuenda nayo uyezve kupiye kunhingikiri wachiona kustudio 263 ndaenda kusa chief writer ndaiona sokunge zvinochibatsira ndobva ndaenda kusaka ndaenda zvine kustudio 263 kuti Schmidtro wacho aitungamira naMauru vandipe mukana wekuti iko ndinonyora ndimbodzidzira kuti ndichiverengera kunonyora zama ndakamimwa ndobva ndaregera kunyora mazama ndibva ndazi kuti ndichanyora nguva inotevera ndokuvarairwa nestudio 263 yai ndakunyora. Saka pandiri panapa ndina degree asi ndakapedza makore mana ndichiita ndiri kuZoho coursework ndikapedza ndikapasa yose asi project andakuipedza ndakangoita mbicha ndazvino zvakanganisika nenyingi yacho. Saka studio 263 yakandikanya zvinhu zviviri yakandikanya basa ZBC yakanga yadira paungano ndikamba ndavhaira ndika andoenda kunoita kuchikorozve ndakamba ndatadza kuenda kunonyora vanditadzisa so yakandiuraya zvinhu zviviri. Tikangoti pandiri ndogara ndichitaura kuti ndiri chikwambo chenyika kana nditi ndiri chikwambo chenyika ndoreva kuti handinowa ndosora dai chandingasore zvino imutemo wepo usina kubata piracy dai kuri kunzi piracy yakanga yakamiswa imba yandigere ino ndakaivaka nemabhuku maviri chete chifunga inokuwanda kwakaita mabhuku uenda nchito wangu mhanze yekuti mabhuku angu akati wandei yanga ichiswa muchikoro. Saka zvakuda kuti kuministry kwacho ikoko unokudara ndivatsoropodze kuti mabhuku anga achisarudziwa vanosarudza vacho ivavo zvazourawa nenyaya yepiracy yacho namapublisher asina basa nazvo. Zvakuda kuti ndo pakafira pfuma yandakanga ndashanda nayo ndichiti mabhuku maviri zvavakaimba ko akawanda kusvika pakadai ndinodii. Saka pari papfuma yakubata kudai kana chiti ndiri chikwambo chenyika ndienda kuti zvandaitaura panhefenero kwamakore akawanda zvichivaka nyika mabhuku andanyora esaya achienda kuzvikoro zvichivaka nyika ndakashandira nyika zvino zvisine dira tiriro nderekushandisa njere hadzibhadhari kuri kwanga vachingorudza magitari apa vafana vadiki vari kutanga kuridza magitari izvozvo mukavabvunza mubvunzo wamataura izvo zvangadai tikuudzai kuti ndine mazimota akadai ambire padzapa ndine dzimba kwakadai kwadai patinokuudzai kuti aiwa handina chandai ndakabata ino chandakabata ndo mabhuku amaona namasertificate ese amaona akadaro handaigona kuti nditenge mabhuku angu ndiite mari kungonyora uku ihavi nechido chagara chiri mauri hauna chauchawanda nechikonzero chokuti icho bhuku rawaita iwe iye publisher anotaura kuti bhuku harichatengwi nokuti riri kupiracy harichatengeswi zvikoro pachazvo ndozvatitsika dumbi matunduru chaiwo kuti chikoro chaicho murairidzi anongoti pachikoro kuvana uyai nema$5 ndokumatokupai mabhuku iye pachake chikoro chose adhindwa mabhuku aya bhuku rako rawabudisa serariripo yezvinoronzi kereke unofaira mukaenda kuzvikoro kana zviri muno mumusha mandogara muno muplani 3 zviombe izvozvo zvakadaro hamuwani mwana umwe chete ane bhuku rakatengwa mushopu mabhuku ese ava nawo vakaita zvekudhiga vega vatengeserana richangobuda kubvira paJC vamwe vabereki vaiti uya kuno kwandiri kutoti tipuwo bhuku rako vamwana anzi uya ne$5 zvino tinotenga here bhuku $5 iwewe munyoro uri panext door yezikudai ndototi kwavari $5 yari wai rakatochipa endai munovapa $5 inoti ndikupei bhuku racho ndendatoritenga nemari yakawanda yamuroreva nyika sikatangana muchini ndikatoendako kunoona vakuru vezvikoro unobuda musodzi kudai uchiona kuti chikoro chose chakakura kudaro hakuna mwana ane bhuku rako murairidzi andiye
ari kuita basa iroro. Dai vari vaya vari unofamba mugwagwa vashoma vaya pakuti murairidzi ari pachikoro. Saka zvinotaro takachekwa pahuro nezvikoro. Iwo mabhuku edu achifanira kunge achitengwa muzvikoro takaurawa. Saka zvavakutoda kuti kufa kwakaita industry yacho yaurawa nechikoro, yaurawa nezvikoro kupinda mumigwagwa. Kutarisira kuti hurumende yavapo inofanira kudzika mutemo wokungorwisana nepiracy yedu yokuti mumataundi mavari kutengesera pasi zviya zvibviswe zvinotengeserwa nzvimbo imwe chete kana nzvimbo zvakadaro kwazvinopota zvichiongororwa kuti zvakadaro hazvimbonesi kungodzika mutemo voutora nomwoyo wavo wese voudza mapurisa nomutemo wavo wese. Mutemo wachona kana ukangoti kana munhu ukawanikwa apa une bhuku rawadhindisa kana kuti uri kutengesa chimbo chachimbetu traisona apo unonogara 6 months kana kuti unogara ngurimo zvinoenda zvichitapudzika. Hurumende inowana mari yekubhadhara mitero yemateksi. Mabhuku achatengwa aya aibhadhara mitero yeteksi ichira hurumende. Izvo unopedza makore 10 usina kudya dhora nebhuku rako. Tina minista wedu aripo uyu munyowani wechichena aitohwina swini. Tinodaira ndo zvanogona zvokugona. Zvakatofanira vari kumitambo vapona zvokupona nokuti vapiwa gweshenga yemutambo vanosimuka vachienda mberi. Asi ava vemafirimu vemabhuku vechii zvese havana kunyanya kumirirwa zvakakwana pamusana pokuti unenge uchingoti pane vende asi hazvinetsi kuita. Dai iye minista wacho akaita rimwe department rinoona zvokuti ava mabhuku vemafirimu vane akavamiririra ikoko. Minista achingori umwe chete iye zvinhu zvinotanga kufamba. Kana wapinda mubasa irori ukauya wakatarisa kuwana mari yaise mari hakuna kuenda nechikonzero chokuti icho kunze kwokuti kana zvavhurika zvakabheka zvakati vhurikei zvikazovhurika zvinobatsira. Saka iwe kana uri kunyora uchiuya uchitarisa kunge kuti ndivane ndiite pfuma nekunyora gara kumbaho kana wanga waita sesu yokuti udangorarama nokunyora zvachose ichizopira kuti ndichadya tsangadzi kana pasina chiripo ndogona kudyawo nyama yemombe kana yehuku kana zvandibhadhara uchingodaro. Asi zvinhu zvine pfungwa mukati kazhinji hazviwanzi kunotesa. Ndokusaka mtona maprofesa akawanda hando akapfuma nokuti chinhu chine pfungwa hachibhadhara. Kana uri mundima idzi kana waona seunge wavashasha wavahwere shenga wavashangwiti mubasa iri wakutodora ibasa ravo unofanira kuramba uri mudzidzi uchirega kuzvirova dundundu uchifunga kuti wakukunda vamwe chishoma chizvimwe zvauri kugona izvozvo ivo vaiva kutoona kwakakanganisa. Saka ramba uri munhu anoda kungodzidza kusvikira paunofa. Vanhu vakakuti wagona vachikupembedza ngazviri kupinda musoro mako. Ingoziva kuti vamwe vanoda kungokufadza, vamwe vari kutaura chokwadi chake chaari kutaura achinda akadaro. Iwe rega kuzvirevera nhema nokuti iwe ramba uchikwira makata chete uchienda mberi. Saka ndingati rega ukaona chete wakungoti ndini handikurirwi ndini ndine zvirongwa zvakanaka ndini ndina mabhuku akanaka ndiko kutodona kwako.